vadikani tinokutendai nokuti munotisarudza nguva nemisi kuti titandadzane muchirongwa Mike Samba Show umo matinotaura upenyu, zvinhu zvatinosangana nazvo mukati meupenyu. Nhasi tatsikwa nevakocheri vemweya yedu. Kana tichitaura pamusoro pevakocheri vemweya yedu, vanhu vanoshanda muzvitendero, tinoda kutarisa kuti seiko zvitendero zvakasiyana siyana, asi chii chinotibatanidza. Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndivape mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti vabva kuchitendero chipi, vanonzani. Asi tapinda muchikamu chanhasi, regai ndipe ruregerero rwatapiwa neshamwari dzedu dzechiJudha vatanga tichifanira kunge tiinawo pachikuva chino vabatikana nenyaya dzemusangano, asi kunongoitika zvinenge zvichidiwa naMwari panguva iyoyo. Regai nditanga nebaba vari panze, vari kunze, kuti vatipe zita ravo nekuti vari muchitendero chipi. Ndinotenda Mike Samba. Ini ndinoitwa Pastor Chikato, ndiri muChristianity, muchitendero cheChristianity. Tinokutendai nouvepo baba. Ndinotenda Mike Samba. Ini ndinoitwa Sheikh Asali, ndobva kuchitendero cheIslam chemaMuslims. Tinokutendai nouvepo. Tinoziva kuti kune zvitendero zvakawanda vadiwa tariri kunze uku. Kune Buddhism, kune Hinduism, kune nyika dzimu, kune zvese zvitendero zvakakosha. Asi tingade kuziva kuti seiko zvese zvitendero zvakakosha. Ndobotanga nababa vabva kuchiKristu, baba Chikato. Sei zvitendero zvese zvichinzi zvakakosha? Zvitendero zvose ndinotenda kuti zvakakosha nokuda kwokuti zvinotibatsira kuti tizive musiki wedu uye tive neukama naMwari vakatisika. Ichokwadi tingava nokusiyana pama-approaches edu pakunamata Mwari wedu, asi tese donzo redu ipfungwa yokuti tinoda kuti tiendese vanhu kuna Mwari. Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa, vari kuti aiwa chakanaka ndo chatiri kutandanisana nacho. Ndiri kuya kuna Sheikh Asale. Sei zvichitikoshera kunge tiri muzvitendero? Ndinowirirana nezvataura nababa kuti zvitendero zvakakosha. Tikatarisa zvinangwa zvechitendero, zvikuru sei tikatarisa kuIslam, Islam ine zvinangwa zvishanu. Chinangwa chekutanga ndechekuchengetedza chitendero pache zvacho. Kuchengetedza chitendero kuburikidza kuziva kuti kuna Mwari, nekuti tikaramba Mwari hatichakwanisa kunamata, nekuti vanhu vanoti hapana chikonzero chekuti tinamate. Saka chitendero zvinofanira kuvepo tizive kuti Mwari aripo musika, anofanira kunamatwa ari mumwe chete. Zvekare izvi zvinoita kuti tisanamata naMwari wenhema, nekuti munhu anogona kungonyuka, nezviri kuitika nyika dzakawanda, kana pamwe muno zvakaitika kuti munhu anongonyuka kuti ndiri Mwari, iye ari munhu wenyama. Saka panozonesa kuti Mwari anodya sadza, Mwari anorwara. Tozoenda zvekare chimwe chechipiri ndechekuti kuchengetedza upenyu, kuti wewe kana kuti unamate unofanira kunge uri mupenyu. Saka upenyu uhwo unofanira kuchengetedzwa. Naizvozvo kuponda munhu imhosva, uyezve iwewe zvekare kuzviparadza upenyu hwako haubvumirwi kuti uzviuraye, nekuti unenge waparadza upenyu hwako rinove simba raMwari. Saka chitendero chine mutemo wekuchengetedza upenyu hwevanhu. Uye zvekare iwewe unofanira kuona kuti upenyu hwako waramba uri mutano, udya zvinovaka, nekuti pane zvimwe zvinhu zvinodyiwa asi ukapfurikidza mwero unozvikuwadza. Ndizvozvo ndichada kuti muzoenda mucharamba muchienderera mberi, muchazvipedza zvese zviri zvishanu. Izvozvo zvino zvekuti zvinodyiwa sekutaura kwamaita, zvatinodya, zvatinonwa, ndoda kuya kuna baba Chikato. Tinogona here kuzvipikita? Tinogona here kuzvitaura vanhu vedu vachizvitenda? Nekuti ongoro netsvakiridzo iri kuregedza iri kunotaura kuti imomo muzvitendero zvedu zvakasiyana siyana, kune zvimwe zvitendero zvinorambidza kunwiwa kwezvinodhaka, zvinorambidza kunwa doro asi rinongonwiwa. Asi vanhu vanongoramba vachiita izvozvo, havasi kuzvinzwa here? Zviri kutibatsira here kutaura pamusoro pezvinhu zvisingaregedzwi? Ndinotenda futi zvakare mukubatsira vanhu, kazhinji chinhu chinokosha ndechekuti waunobatsira haugoni kumumanikidza kuti regedza. Kubatsira munhu anoita sarudzo yake, asi mukushumira ishoko riri kutosvika ichokwadi, vanhu vanotozvinzwa. Ende nezvimwe zvokuti mumwe akatopedzera anwa chinodhaka, zvinozopedzera zvichiitika nezvavanozopedzera vakuita, tese tinotoziva maresults anokonzereswa nezvimwe zvekudya nezvekunwa zvinotorwa navanhu.
Saka zvitendero patiri kuuya tichibatsira nokudzidzisa nokutaura tichakati hachidyiwe chakati chinodai, zvinobatsira upenyu hwemunhu, asi isarudzo yomunhu zvakare kuti aite chaanoda nokuda kweupenyu hwake. Ndinotenda nezvo. Ndizvo ndiri kuuya kwamuri Sheki. Tikati vanhu vaite sarudzo dzavo, vanoita sarudzo here dzine pundutso, vanoita sarudzo here dzakanaka? Munhu akasikwa achikwanisa kuita chakanaka nechakashata. Saka akaudzwa kuti chakanaka ichi anogona kuchitevedzera, asi zvekare munhu wekuti ane simba rekutadza, saka kana atadza anofanira kudzokera zvakare kunzira yakanaka. Muchitendero mune nyaya yekuti unokumbira regero kuna Mwari kana watadza, nekuti munhu haasi mutsvene, nekuti munhu akasikwa ane kutadza kuri maari. Saka kana munhu uchinge waudzwa kuti chekudya ichi usadye nekuti chinokukuvadza, kana chinwiwa ichi usanwe chinogona kukuvadza, kana mararamiro kana maitiro ako kana mafungiro ako, ukazobatwa tingati wabatwa mukupinda mazviri, unofanira semutende kuzidzora kuti aiwa zvandaita izvi zvakashata, ndakanganisa, asi handifaniri kuramba ndiri mugwara rakashata, ngandidzokere kugwara rinofadza Mwari, ndofamba ndiri gwara iroro. Saka tikadaro tinokwanisa kubudirira. Mashoko makukutu ari kutaurwa nevashumiri vedu pano kuti aiwa hongu tiri vanhu tese tinotadza, asi kana tabva mugwara raMwari tinofanira kudzokera munzira yedu, muzvinhu zvatinonwa, muzvinhu zvatinodya nemararamiro edu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tinokutendai manga mutandadzana nesu muchikamu chekutanga. Tiri kutarisa kukosha kwezvitendero zvose zviri pasi rino. Tiri kutarisa kuti seiko zvakakosha, nekuti isarudzo yatakapiwa namusikavanhu kuti munhu asarudze chitendero chaanonzwa kuti ndinogona kumira nacho ichi. Baba Sheikh Asale, mambengi muchitaura kuti pane zvimiswa zvishanu, mambotiudza zviviri, zvimwe zvitatu ndezvipi? Chechitatu kuchengetedza rudzi. Saka chitendo chine chinangwa chekuchengetedza rudzi, pakuchengetedza rudzi pekuti kana amai nababa vawanana vapinda mumba vanoita vana. Saka vakugadzira dzinza kana kuti rudzi. Dzinza iroro rinofanira kuchengetedzwa nezita iroro. Saka kuti pozoonekwa zvekare baba vakupoya mumba muya voita vana namai vakaroorwa, panenge patsaudzirwa, patadzwa. Saka naizvo chitendero chinorambidza upombwe. Saka zvinoda kuti mhuri ichengetedzwe, kuti vanhu vasave vanopindira mudzimba vachiita mabasa akaipa, nekuti kuchazozvarwa mwana asiri wemhuri iyoyo. Mwana iyeye achapiwa dzimwe kodzero dzisiri dzake, nekuti vabereki vachinge vashaya upfumi hunogovewa, uyu wozowana zvisiri zvake. Saka naizvozvo chitendero chinorambidza kuti paite nyaya idzodzo. Saka anogona kuwana upfumi, anogona apa pari kutaura kuti anogona kuwana upfumi usiri hwake, anogona kupinda munhamo isiri yake, nokuti apindawo mumhuri ine nhamo. Kana kuti vamwe vanogona kuzokovadzana kana kuurayana vabatikidzana. Saka chitendero chinorambidza izvozvo kuti aiwa musaite mabasa iwayo. Kozo chimwe chinhu zvakare chinochengetedzwa ipfungwa, njere. Saka munhu takapiwa njere naMwari kuti tikwanise kuziva chakanaka nechakaipa, nekuita zvinhu zvakafanira nenguva yakafanira. Zvino tikatora zvinhu zvinokanganisa uropi, ndo patinozowana munhu akuita zvinhu zvisirizo, semazuva ano kune nyaya dzanisa dzemitoriro nezvimwe zvakawanda zvadaro zvadai kutekeshera nenyika. Saka chitendero chinorambidza zvinhu zvakadaro, nekuti zvinokanganisa munhu, nekuti munhu anotora mutoriro achatanga kurwa nevamwe, kana kuti achatora midziyo yemumba otengesa, zvinove zvinhu zvakaipa. Saka zvinofanira kurambidzwa. Zvakare chimwe chinochengetedzwa nechitendero upfumi, kuti munhu ukazoshandira iwewe, wawana mari yako, wawana zvivakwa zvako, wawana dzimotokari, upfumi hwako, zvipfuyo zvako, zvinhu ndezvako izvi. Hakuna munhu anofanira kuita simba rekuti oya pamba pako okubira okutorera, kana kuti waenda kubhanga watora mari yako mu-ATM, uchingobva mukutora mukisa muhomwe muchikwama chako, munhu uya kubvutira. Ndizvozvo chaizvo vari kutaura mashoko anotivaka, anozviumba. Vari kuchitendero chechiIslam, regai ndimboenda kuchitendero chechikristu. Tiri kutarisa kusangana kwezvitendero, kukosha kwezvitendero. Apa baba, pane zvamungade kupinda nazvo here pahurukuro yataita iyi? Ndinotenda pamashoko ataurwa nehama yangu. Ichokwadi muzvitendero, pfungwa yedu kana kuti pfungwa yaMwari ndo inonyanya kushanda
hakusi kufunga kwedu, hatiiti kuda kwedu, asi tose sezvatambotaura tichiti tinondobatanidzwa pana Mwari. Ukaenda kuIslam, ukaenda kuChristianity, tese ukanzwa vakati Allah, vari kungoreva Mwari umwe chete watiri kuti God, kana kuti Mwari muchishona. Kana kuti musika vanhu muchishona chedu. Saka tese takaita zvatakaita kudaro, tiri kutaura naMwari umwe chete. Ndinofunga ndoda ndobata papoindi yatati tiri kundobatanidzwa uye tine zvinhu zvinotibatanidza. Uye mupfungwa yedu kana tichinamata kana kuti patiri kundouya tichinoshumira, pfungwa yavanga vachitaura ndeye kuda kundobatanidza nekundoumbanidza vanhu. Number 1, kuti kuregere kuva nezvakaipa zvingawira vanhu. Saka tose tine donzo rimwe chete rokuti tigone kubatanidza community ive community imwe chete inoziva Mwari. Ndofunga ndo pane chimwe chavanga vasiya chokuti toda kundobatanidza community nevanhu vese nyika kuti tese tizive Mwari. Saka kana zvikadaro donzo redu nderekuti munhu wese azive Mwari. Saka kunyange zvakadaro vanhu sezvanambotaura ndichiti vanhu isarudzo yomunhu. Mumwe unoti ndoda kuinda nekumuslim, mumwe unoti ndoda kuinda nekuchristianity, mumwe anoti ndoda kuindawo nechivanhu chedu nenyika dzimu. Tinosiyana, asi kunyange zvakadaro pfungwa iri pamunhu wese ndiye kuti dai taziva Mwari. Ndinotenda kuti dai mukudzidza nemukuona kwatiri kuita vanhu vaziva kuti chakakosha kuziva Mwari wakatisika. Mashoko makukuta ari kutaurwa nevakotseri vemweya yedu. Muri kunzwa vari vese vari kutaura kuti kuna musika vanhu, kuna Mwari kunoita sei kune migwagwa. Iye zvino tiri kutsikisa chirongwa chino tiri kuHarare, asi kwamuri kwakasiyana siyana ikoko. Mukada kuya kuHarare, vamwe vanoya nekwaRusape, vamwe vanoya neHwedza, vamwe vanoya nekuMarondera, vamwe vanoya nekupi. Saka ndo zviri kutaurwa pano kuti zvinoenda zvakasiyana zvatinosangana nazvo mimigwagwa yedu imomo. Tichazozvikurukura pamberi ipapo, tinenge tichiona zvakasiyana, asi vavariro yanzi kuti munhu asvike kuna musika vanhu, kuna Allah, kuna Mwari, kuna Jehovha. Ndoziva kuti vanodaidzwa zvakasiyana siyana. Mwari ngavaropafadze vanhu vavo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, ndofunga muri kunyatsonzwa kubatana. Munoziva tinonetsana nhando, ongororo netsvakiridzo tinonetsana nhando kuti ava maKristu, ava maMuslim, ava maHindu, ava maJudha, ava ndevenyika dzimo. Nyaya iri kutaurwa pano ndeyekuti tiri kuenda kumwe chete, tichanonosangana kumwe chete ikoko. Hatinyatsoziva kuti ndekupi, asi tikatedza magwaro edu tichaziva kuti tinofanira kunangiswa kupi. Tinoona kuti dzimwe nguva vanhu vedu vanoda kutsvaga misiyano sezvandataura izvi, kuti ava vanopinda kumosque, ava vanopinda kuchechi, ava vanopinda musango, ava vanopinda kupi kwakadini kwakasiyana siyana. Zvinopa musiyano, ndiri kuya kwamuri baba Chikato, zvinopa musiyano chii? Nekuti ngatimboendai kana kuti kuchitendero chechiKristu, ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti pana patataura kuti hatidi zvinodhaka zvii, asi kune mamwe masangano asinei nekuti vanhu vanonwa doro. Vanoti aiwa inwa henyu chero musingadhakwe, handizoti zvinofamba sei. Vamwe vanobva vati hamunwe doro, vamwe vanobva vati izvi sei zvichida kuzonosiyana. Imi muri muchitendero chimwe chete. Apa ndinoda kuti mutarise chenyu chitendero chechiKristu. Ndinotenda patinondosiyana, maybe ndakatarisana nechitendero chehama yangu neni ndiri pano. Tiri pana Kristu, pana Jesu. Isusu kuchiKristu tinotenda kuti Jesu ndiwo Mesaya akauya akafira vanhu panyika, uye tinotenda kuti hakuna imwe nzira yatichaenda nayo kunze kwokupinda nemuna Kristu. Saka kuchiKristu chedu tine zvatinodzidziswa zvine chokuita naKristu. Kuhama dzangu vanotendawo kuti Jesu akauya, asi vanotenda kuti kune muprofita mukuru akazopedzisira, kuti profeta akazouya anonzi Muhammad. So paari kuuya vanotenda kuti he was the last of the prophet. Asi tose tichitenda hedu kuna Mwari, asi tinondosiyana pane watinotenda, watiri kuti isusu ndiye anotisusukidza kuenda kuna Mwari. Ndizvo mazvijekesa zvakanaka chaizvo. Baba mungapinde here ipapo pakamusiyano kadiki diki kako, asi ndoziva kuti hakana zvakanotikanganisa sevanhu vari muzvitendero zvinokosha.
musiyano uripo pakuti tese tanamata kana tatenda muna Mwari tinozosiyana pakuti tinosvika sei kuna Mwari, nekuti isusu gwaro pamagwaro kuchiKristu vane bhaibheri, isusu nekurani. Zvekare sezvavataura isusu tinotevedzera mutumwa Muhammad kwatinoti akauya kwekupedzisira. Zvino asi vamwe vanogona vachiti aiwa Muhammad hatise hatimuzive. Saka izvi ndo zvinoita kuti tisiyane pozita mitemo iri muchitendero medu. Islam inozivikanwa kuti isusu hatidye nguruve. Hatingati mitemo yakanangana nezvekudya, yakaita kunge nguruve hatidye, yakaita kunge doro hatinwe, harivhungire kutakazva chose. Kana kutora hatingati madrugs mazuva ano aya anoita anokanganisa hurope aya, izvozvo hatibvumirwe. Nezvekare pamapfekero, isusu kuIslam tinoti madzimai anofanira kupfeka zvakatsika achivhara nhengo dzemuviri kuti havafanire kufamba vari pajekerere vakashama kana vakapfeka zvipfupi. Zvekare varume vanofanira kupfekawo zvakatsika. Uyezve chimwe chatingati chihombe chinosiyana nezvimwe chitendero, pane nhau yebarika irimo zvekare muIslam, asi Islam inoti murume anokwanisa kuroora madzimai 4 chete, hazodarikidzi pa4. Zvekare tikatarisa mitemo yezveupfumi, isusu paIslam hatibvumirwe chimbadzo, kuti munhu akandikwetesa mari $100 kana nda kumudzora ndodzora $100 handichakwanisa kuti moita kamuzukuru pamusoro. Hazibvumirwe. Kamuzukuru kanozoiswa kachimbadzwa ndo kanozotambudza. Asi tiri kuona kuti vese vane zvavanotedzera. Kana takatarisa mumabasa edu atinoita, tinongoona sekunge munhu ane mhuri yake asi vari baba vamwe chete. Vaine kana kuti vana vavo 5 kana kuti vana 6, vakaenda kwaDylan vanonoita zvaikoko, vakaenda kwaPatterson vanonoita zvaikoko, vakaita zvaSamuel vanonoita zvaikoko. Ndokuona kwatinoita. Kwemi madiwa vatariri munozvionawo sei? Asi ndaakuda kudzoka zvakare kune vakotsveri vari pano vemweya yedu, kuti nditi mukati memasangano edu ikoko kuIslam kune vanosiyana futi. Mukati mechiKristu kumaKristu ikoko kune vanosiyana futi zvakare. Zvinokonzerwa neizvozvo baba Chikato, kuti tese tiri maKristu asi zvatiri kutenda nezvatinoita zviri kusiyana. Isusu tine bhuku redu rimwe chete Bible, ava vane bhuku ravo rimwe chete Korani. Ndinotenda chinonyanya kutisiyanisa ndakananga nawo nekwedu kuchiKristu inhau yekunzwisisa kwatinoita kuverenga shoko. Shoko nderimwe chete ichokwadi, Mwari mumwe chete, asi dzimwe nguva pakundointerpreta bhaibheri mumwe nomumwe kana tikasabatsirwa naMwari sezvatambotaura kuti izvi zvatiri kuita kana kuti kushumira kwese kwatiri kuita tiri kushumira Mwari, tikasabatsirwa naMwari mumwe nomumwe unouya neinterpretation yake. Zvino ndo pamunozwa muchinzi imwe cheche ane doctrine yayo, asi tinongori nedoctrine rimwe chete raKristu. Asi hondo ndeyekuti mumwe nomumwe une shungu nekuda kuverenga nekunzwisa kwaaita, ofamba nedziso yaadzidza iye. Vamwe voti isu hatidi kubata tichitangira pakati, mumwe noti Old Testament hatibati, vamwe vanoti isu hatidi kutoverenga bhaibheri racho, asi vari kuchiKristu chimwe chete ichocho vachiti isu bhaibheri munya, vamwe vanoti zvakara. Saka tinosiyana pakuti vamwe vanototi hatidi kuriverenga, vamwe vanoti vakariverenga havadi kutaura kana kunzwisisa semanzwisirwe arinofanira kuti chiitwa nemuridzi waro akarinyora. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo ndovimba kuti vadiwa tariri nevateereri tiri kunyatsozvinzwisisa chaizvo. Asi regai tipindewo ipapo kana moti bhaibheri iri munya, nokuti asi muchiti muri maKristu munozviverengai futi kuti mazoita maKristu sei icho chiKristu chichibuda mubhaibheri. Baba ndakuya kwamuri kuti ikokoku panonosiyana papi, asi mese muri maMuslim munozonosiyana sei? Hongu pachiMuslim tiri muIslam imomo kune kusiyana kunoitika. Chekutanga chiri panhau yambotarwa nababa, inhau yekuinterpreta shoko, kunzwisisa shoko kuti vhesi iri kuti chii. Umwe manzwisiro ake anogona kusiyana neumwe. Zvekare umwe anogona kunge akadzidza kudarika umwe, zvekuti umwe asina kudzidzei zvakaenda kumberi anogona kutora zvinhu zvisiri izvo kana anogona kukanganisa. Zvekare panogona kuita nhau yekuti iyo yekudzidza, yekuti munhu haana kudzidza zvakaendera mberi, saka anotaura
zvaasina kuita sei zvaasina kuti zvaanenge asina kupirikirwa. Aiwa, nyaya yedu iri kuenderera mberi, iri kunakidza. Ndinoda kuti tizoenda zvakare nayo mberi svondo rinouya, nekuti mukutaura, mukudzidza kunoita vanhu vanoti kana iri Korani, kana kuti iri Bible, kana kuti iri Bhagavad Gita, kana iri Torah, mamwe ese mabhuku ezvitendero iwayaya, hanzi unopiwa naMwari. Saka ipapa tinozoshorana sei kuti uyu haana kunyatsonzwisisa nekuti haana kuenda kuchikoro, nekuti vanotaura shoko vanoti, kana chiri chokwadi, vanoti tinopiwa muono, revelation, yekuti unotopiwa kuti nhasi zvione nenzira iyi. Vadikani, nyaya dzacho kana dzoitika dzoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, dzinobva dzakwikwidzana nesu zvakanyanya. Regai nditore mukana uno pachikamu chino chekutenda baba chikato vakamirira chiKristu, Sheikh Asale vakamirira chiMuslim. Ndinokutendai, ndinokukokai zvakare svondo rinouya kuti tienderere mberi nenyaya yedu. Chiringazuva chiye chabva chatsuka chikakwata. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.